Hello muri Zimbabwe and welcome back again paZim Reality ITV panapa patinofamba nzvimbo dzakasiyana siyana patinoita ngwavhiridzo netsvakiridzo tichitsvaga nyaya dzakasiyana siyana tichiuya tichikupai kuti muzive zvinenge zvichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Musi wanhasi taenda kuMasvingo kunova iyo nzvimbo yatasangana nagogo eh, nemuzukuru wavo vati ano ah, DJ Sparks timboshewo zvatakasangana nazvo mukati meupenyu hwedu eh, pane zvakaitika pane kakubatirana batirana eh, kakaitika pakati pemhuri saka da kuti timbonzwawo nyaya yacho kuti yakafamba sei so that munobva makomendo eh, mucomment section uyezve kana uchinge usina kusubscribe please don't forget to subscribe kana uchinge usina kutifollowa kufacebook page yedu yakanzi DJ Sparks ZW ndo patinowanika ipapapa eh, kune vanoda kumaketa vanoita zvinhu zvavo panapa vakasununguka kutibata anytime we are open for business saka mune zimbabwe rege titaure eh, nagogo nemuzukuru wawandinawo panapa tinzwe kuti nyaya yakafamba sei zvii zvakasangana nazvo mukati meupenyu we know kuti zvakawanda zvivira vanhu zvinovira vanhu zvakawanda zvinosangana nevanhu mukati meupenyu but chakakosha pekupedzisira kuti vagare pasi eh, vawirirane saka pane nyaya yakasangana mukati meupenyu vatinoti jesu pasa kuti timboshewe nemhuri yezimbabwe saka tichavakukuridza muchirongwa then tonzwa vachitaura eh, vachitsanangura eh, mafambiro akaita zvinhu zvacho munofara here tiripo makadii henyu makadii zvenyu gogo aiwa isusu tinofara eh, pane nyaya yatanzwa kuti yakaitika kunoku yaita kuti tisvike panzvimbo inoyi timbotaurawo mumboudzawo mhuri yezimbabwe zvamakasangana nazvo saka tichatanga kunzwa mhuri yezimbabwe tichatanga kunzwa kune muzukuru kuti chii chakamboitika eh, muupenyu then tozonzwa gogo vachitaurawo saidi ravo kuti zvakafamba sei eh, hanzvadzi yangu zvese right zvangu Awa isitiri bho. Hameno kuti zvakafamba sei. Dambudziko ramakasangana mukati meupenyu ranga rirei? Dambudziko randakasangana naro muupenyu hwangu nderekusaroorwa. Ndaingoti ndikawana murume wandee ndawana wandee ndichigarawo naye aifa zvichiburikidza nekubata bata kwakaita gogo vangu. Gogo vangu vakabereka vana vavo vavaigara navo five. kusanganisira amai vangu vana vese ivavo vakafa kwakasara inini ndiri one ndini ndaigara nagogo ava saka gogo vangu pavakabata vakabata wekuti inini ndisaroorwe anenge andiwana wese anotoita kuti afe saka ininiwo ndakazofambawo kwandakafamba ndikanzi inini ndiuye nagogo ndikwanise kubatsirika kwamadzibaba Norest ndokwandakazoenda nagogo kuti gogo vandizokwanisa kubatsirika kana ndichinge ndaenda nagogo ikoko. Alright, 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 alright. Icho ndakuchitaura. Right, muri Zimbabwe ndofunga manzwa kutaura kwasisi kwezvakaitika kuti gogo vanga vakabata bata kuti eh, asaroorwe murume wese waaisangana naye aibva afa but still tina gogo panapa takuti tinzwe gogo vachitsanangurawo kuti eh, zvakafamba sei uye zvemushonga uyo vakaubata kupi gogo eh, mushonga uyo wanga uri mushonga wakaita sei uyezve vakauwana kupi mushonga uyu ndakasiirwawo nomurume wangu akafa mushonga uyu taishandisa tese tiri vaviri Takanga tiine bhodhoro ratakanga tiinaro rakatanga takapihwa mushonga iwoyo. Mushonga uyu murume wangu akati ndakabva nawo kuMalawi. Saka paakafa akasiirawo ini. Ini ndasara nawo mushonga uyo ndakazonoucherera pasi muguri. Pandakaucherera ndakabva ndazototadza kuziva kuti ndakaucherera papi. Asi ndaitoziva mashandisiro andaiuita. Saka kuzoti ndizoyeuka kuti pane dambudziko riri kuitika muzukuru wangu kuuya kwaakaita nekuti zvinhu zvangu zvese zvaitofamba zvakanaka. Ini vana vangu vese vakapera kufa rarisiri dambudziko rekuti vana vangu vese vapera kufa. Paakazouya muzukuru uya akunditaurira kuti inini ndine dambudziko rekuti gogo handisi kuwana murume wekuti ndigare naye murume wese andiroora ari kungofa. Ndopandakatanga kuziva kuti ah, ko iwe unogoti murume wese akuroora ari kupera kufa nemhaka yei? Akati ndine kwandakafambawo kwandakanounzwa kudaro kuti ndikangogara nomurume ari kubva afa murume wese anenge andiroora anobva afa ndikati iwe enda kubasa unoshanda mwana uyo akabva atanga kuenda kubasa achinoshanda zvaitondifadza achienda kubasa achishanda achindipa mari ndichidya rarisiri dambudziko kwandiri asi muzukuru wangu anga ine dambudziko rekuti anga akuda kuti achiitawo imba yake zvese izvo zvairamba kuti awane imba yake agare ndopaakazonditora ini akati gogo hatiendei kwandakambofamba ini. Alright, ndakuta ndakuta sendokudzosera kumashure gogo. Eh, imimi mushonga uyu pamakautora imimi nemurume wenyu wakanga uri mushonga wekuti muite sei? Maida Wanga uri kuushandisa kuita mushonga sei? wekuti tiite mari. Wanga uri mushonga wekuti tiite mari, asi mari yacho hatina. Saka mushonga waisambokupai mari even mafirst days? Taingowana mari yekungoti murume wangu aidhakwa, ini ndaingotengawo shuga tichidya. Asi hapana chataimboona chaibuda pamba ipapo. Alright. Yeah. Saka maizviziva here kuti mushonga uyu ndo uri kupedzawo vana wenyu. Takatozozviziva nomuzukuru kuti ndiwo mushonga wakapedza mhuri yangu. Taingoti kufa kwavari kuita tisingazive kutoti mushonga iwoyo ndiwo wakapedza mhuri yangu yose. Muzukuru akatozofamba uyu achitoti ndakandine kwamadzibaba kwandakaenda ndiye akatozouya achititsanangurira kuti kupera kwese kwakaita mambo kufa kwese kwakaita vamwe vese namhamha wangu wakafa mushonga iwoyo gogo wamuinawo. Ndopatakatozonzi handei patakanosvika kwamadzibaba vaye tichitsvaka vachititsanangurira madzibaba no rest ndopavakati mushonga uyu muri kuziva here pamakauisa ndikati ndiri kuziva kuti ndakanouisa muguri asi muguri macho handichaziva kuti uri papi. Saka mushonga wainzi waingoshanda uri imomo muguri imomo eh. Kati kuuisa muguri kwamakauita ndipo wakatanga kutsamwa bva watanga kuuraya vanhu. Ndipapo ndofunga ndozvatisingazoziva kuti chii chaiitika nokuti takabva tatotanga kutotambura zviri wese. Alright. Ko mushonga pamakauisa muguri yange yasai nekusaude here kana kuti ndo machengeterwo awanga uchinzi haugari mumba unofanira kugara kunze. Alright. Unofanira kugara kunze. Eh. Alright. Ah, muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa eh, zviri kutaurwa kuno kuti ndo zvaiitika. Saka saka eh, madzibaba Norest vakakubatsirai rini? Ameno muzukuru ndinogona kupindura nyaya. Wakubatsira irini mati maonawo here any change so far kana kuti zvichiri zvinhu zvangofanana eh, hamusati mawana henyu ati ano akuroorai. Kwamadzibaba Norest takaenda last week iyo patabatsirwa. Izvezvi ndine mukomana wangu ari kuda kutouya kuzobvisa mari kuna gogo. Alright, alright. Ha, alright. Mune Zimbabwe ndofunga manzwa nyaya ino ichitaurwa eh, vaitsanangura nyaya iri panapa ndeyekuti gogo vari kuti mushonga eh, wawainawo kana mushonga wawanga wainawo vakanga vausirwa nemurume wavo murume wavo akautora kuMalawi and mushonga waiwashandisa wese murume wavo achiri mupenyu then pakuzoshaya kwakaita murume wavo ndo vakasara vaine mushonga uyu asi mushonga wanga wakutora kuti uwe mushonga wekuti waite mari but still vatongotaura kuti no hapana mari yatingati tinganzi imari yatakaita zvekuti tingati takaita mari yakawanda zvaizvi zvongotiwo takadhakwawo murume akadhakwa iwo ukawanawo shuga wo mukaka abva zvafamba zvo then vakuti mushonga wakazoucherera ndo mushonga wakanga wakukonzeresa eh, zvinhu zvese izvi asi gogo maida here imimi kuti munoda here kuti muzukuru wenyu aroorwe? Ezvinoda kutozvida kuti muzukuru wangu aroorwe nokuti handina anondichengeta nokuti iye ndiye anotondichengeta saka anga asatombondipawo kana chii chaanondipa saka ezvinoda kutoti akawana anomurooro ngaachiroorwa hake. Right. Nokubatsirwa kwatakaitwa ikoko ndikutoona kuti zvinenge zvatove nani. Ko vana vevana venyu vapasina here vamwe vana vevana venyu vamwe vazukuru vanga muinawo? Ndinotori nawo asi iyeyi ndiye akatozoenda kunoudzawo vamwe wake kuti gogo ndovakakonzeresa kuti ana mai vedu vafe saka hapana ari kuda kundichengeta. Wakatsamwa. Wakatsamwa. Hey, zvakaoma. Eh, muri Zimbabwe ndofunga muri kunzwa nyaya iri panapa kana pachinge paino pane zvavanokwanisa kucontributawo even mucomment section vanongonyorawo mucomment section kuti gogo angaite sei uyezve mhuri yandinayo panapa ingaite sei muzukuru angaite sei so that vanokwanisa kubatsirikanawo pavanogona kuzoverengawo mameseji amune muchisenda vanokwanisa kuziva kuti no eh, zvinhu zvofamba so zvofamba so zvofamba so wochiitawo sei but ndo nyaya yanga tiinayo mhuri yezimbabwe tafambira kubva kuharare kusvika kuno kumasvingo kuti titaure nemhuri iyi tidiscase nayo tinzwewo dambudziko ravaisangana naro mukati meupenyu hwavo saka mhuri yezimbabwe um, thanks for watching, thanks for supporting. Gogo da kutendai nenguva yenyu, muzukuru da kutendawo nenguva yenyu. Eh, tisingakanganwi kutenda futi madzibaba Noresi watiudzawo kuti kune nyaya yakadaiwo kunoku kuMasvingo. Takafambawo takakwanisa kuuya kunoku kuti titaure nemi tichinzwawo zvinhu zvamaisangana nazvo mumhuri menyu, zvamaisangana nazvo mukurarama kwenyuwo. Eh, mhuri yeZimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Eh, kana muchinge muchitiona muri kuYouTube, please don't forget to subscribe our YouTube channel. Kana muchinge muchitiona kuFacebook, please don't forget to follow us on our official page, that is DJ Spark ZW. Kuna vada kuzotibatawo vanenge vane nyaya dzavada kushare nemhuri yeZimbabwe, namba dzedu ndidzo dzikubuda pascreen apo, dzinoti idzo 0774045235. Motibata anytime, tinokwanisa kufamba tichiuya ikoko kuti discuss nekuonesana zvikuwira vanhu, kana vanhu vachikwanisa kubatsirika vobatsirika. Saka thank you mhuri yeZimbabwe nekuramba muchingosapota nekutiona. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Amaita basa gogo. Okay.